Timboiti tezira tinzoti. Gogi to gogirist. Gogi gogidokere. Ngozi ndikonasa kuti dura renyu riri pashi. Yeah. Ngozi ndaona panapa. Bisel. Dipendi bati. Ili idura rese. Ndio dura racho na ndina kana chimo dura. Saka papa nei padura. Pana padura pa. Tonzi ngwere. Zvimapfunde zvembeu. O imbeu. Ichindo inzingo. Ndani Ngozi makakohwa gorino. O makanga sanongwa masaga maviri. Ehe. Alright. Mabagwe zvakatoramba. Magwere ndakato kudhiga. Kogwadza kokungodai. Sama angoita kungoti mudlewo panguva yacho. Yakangoti tingowana. Saka izvozvi muri kudlei. Iye zvitiri kudyawo vataridze tini. Takagaya setini ramapfunde. Musawa mukudya sadza remapfunde izvozvi. Mapfunde. Kunama izvi. Hamu izvozvo zvitsva ndichitonama. Tiratidzei papa muchinama. Pandani chinama ndipa. Pandani chinama. Amona hapana nokutodzudzurwa. Mozi muchaona futi mavhanda anchida kunama. Ndani chinama kamwe nhasi. Ukuvoti kavigirwa naana vadumbu. Magumbezi tatisina kana chitoko. Atakapuwa. Saka ichi magaisa chiya papa. Hapana ngeta mai. Chinenge asi zvinhu zvemasofa here. Aiwa ndinongoisa. Zvinhu zvemasofa zvamaingobatanidzira. Zvamaingopuwavo. Ini ndotoisa ndikati wanepo kuvata navana. Ore tine magumbezi vamwe maipuwa. Magumbezi takamopuwa ndimi ndinoti ndimi. Handiti ndakamopuwa ndoti ndimi ngirozi. Amen. Mwari Muchina makutoti. Izvi zvinobeuka zvezvindoda. Kutira kuti parambe pakavharika. Pavharike. Chirege kukwatana. Ndinoda kutomboitawo sembo. Mavhu manje mumacherepi. Ndocharira mumunda imomo. Inofana kuti achikwira mudenga kwete pazasi. Ndikwire ndodai. Saka munotora nguva yakadii muchidai naizvozvo? Ndinototora ndichitoita. Imba iyoyo yani makore mangani kochinzwa? Kubva ndinongodai kana mvura yakanaya zvikakuumuka. Zvinobvisigwa nemvura. Indasiya ruoko rwangu apa. Mungazokona kuona here mbuya. Ingirozizve. Chimari ndikati ingirozi iyi. Ndimwari here uyu. Wabhebhi. Shuwa kutambura kwandakaita 2002. Ndichingofamba nenyika. Kwangere makore matatu. Mumatsovani ndagara ndichongoshanda. Ndimwari here wandigamuchira. Saka ndaishandira Mwari zveni. Saka taiti Mwari hakuna. Mwari uriko zveni. Mwari uriko zveni. Mwari uriko. Mwari uriko zveni. See guys, inini nhasi tina vaRich Vim uyezve namai Rich Vim. Muzhira yamuri kuona iyi tiri kuinda kumba kwevamwe gogo. Kune avo vakanga vachitevera nyaya iyi. Mundofunga pane vanhu vazhinji vakamboona nhau yambuya vainzi vaivaka imba yavo vachishandisa kana kuti chatinoti chiso kana kuti chitemhe kana kuti chisandaki chiya chepazasi peshangu. Ndobva vatorwa mufananidzo ndokutenderera paindaneti, asi igore rapera pazvakaitika izvi. Vamwe vakaseka, vamwe vakabvunza kuti ko vanavo varipi. Izvi ndo zvimwe zvatichakuudzai tasvika panzvimbo. Vamunoona mberi avo ndo vanoita samudhumeni, asi manzwira ndandichiita navaRich Vim vanoti ndiye anonzi social worker anenge achiona nhau dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika. Ndoda sekuti kudivi rino tikuinda kunonzi china yevaRich Vim, kunonzi kuBuffalo Range. Alright. Madam, musati mabuda pachivhitivhiti chedu isusu veshema, ndamboti mumbotiudza muri kuona sei rwendo rwedu kuti abva tese Harare iko zvino tava kuno, munoti kudii? Aiwa, rwendo rurefu. Rwendo rurefu, asi tiri kufara kuti tasvika. Kunzvimbo yatinamatira kuti dai tasvika tiri safe. Saka tinotenda Mwari nekusvika kunzvimbo inei. Amen. Saka approximately togona kuti pane distance yakareba sei kubva kuMain Road kusvika tasvika bamba apa?
3, 4, 5 kilometers. Kune avo vachazenge vachiti toda kuenda nazvo zvedu tonosiya ipapo. Iyi ndo ruti yacho iyi. Tichipinda namo mukati tichiinda mai mwana nako mukati katimo. Inini manje passion yangu yakanyanya kuzotiga kuti ndinoonawo kunhuku because pandainzwa vari chivhima vachitaura kuti ndakandosvikako ini ndakambadira ini petrol nemari yangu kuti joro kuinda. Ndakati hada kumboona nzvimbo yokuti yakaita sei. Ngati vari chivhima chimbondiradzai kunzvimbo iya. Saka zvinhu zvandishamisa kuti vari chivhima nemudzimai wavo vati handei. Zvinhu zvinoitika kashoma izvozvo izvo. Kuno kumakoronga kuno vakakusvika ivava vachida kuona mbuya kuti vavabatsire. Saka tofamba pasei ipapa? You know drive. Nemeri chivhima munozviziva zvatawa nemurume wenyu. Zigoronga ka ndaritofa pasei kuti ndinodhiraivha. Ndizvo kuti mungoti asichatosiyiwa pano kai. Vanhu vopedzera neshoka. Saka kureva kuti kana mvura ichinaya hapafambikizve pano. Mugoindepi? Mugoindepi? Haichatodi. Apa tasauoni. Guruva chapititi. Kana mudhudhudhu vatoshaya kuti nhai vanopasimuka apa. Pasimuka nditi. Mpaka kwenda kwatonaya, pasaonaya. Nachoda saka totobuda tosunda. Kuita zvokutonyengerera. Tinopinda kwawani. Very second. Very. Tokona. Ewe. Kana imo mugwisi kwacho pasara chipiri chichema. Ewe. What? Pana ndoda madrive. Ndandisingambozvigoni ndaisiya mhiri uko. Mhiri chaiko. Ndichivire. Pandipagoni ndaitotsvedza kudzokera mukati izvo zvamungutoita izvi. Ndotofungwa ndotokunguruka kudzokera sure mukati mandabva. Shuwashi. Kutoda ma-experts. Iyo. What? Apa pakashata apa lomira musha hapana kuvi tariraone goronga racho zvaro zvose ukana unoinde nepi hakuna kune bridge rikoku saka vanhu kana anotogumira mhiri ukoko rozvedza zvamaisvedzai rega anga achitozviziva pane mufambo regai makauya nemudhudhudhu ndakukuhwisai anga atozviona makava musizini futi yekunaya nditi oraiti paripo zvavo vantu ava ndafunga dai chisina kuekera kudai chaipasimuka here apa chaingodzokera sure straight away. Mbuya vanogara kure asi ndiri kuno sezvanambotaura mune kangu kavhidhio kangu kuti ndaenda kuna mbuya vandakamboona vachitenderera pasocial media nekuda kwekuti vaivaka imba yavo vachishandisa chinhu chepasi peshangu. Asi tichiri ipapo zvakare ndo pano pamusha pane pagogo ndafara tadii tasvika pano ava budhi sei mazenge ndisina kunyatsonzwa kuti imimi budhi imimi ndimi ani. Ini ndinonzi Festus Dumbu. Ndiri mugaro wekuno kuTriangle. Ndiri social worker. Ndakaziva naona mbuya vava ndatongoona nezvinyaya yavo. Saka mukuzongoti shamwari dzichingowanda dzaizvipira kuti dzione kuti dzingabatsira sei. Ndakazongoofa kuti ndingopa voluntary social work services. Saka ndini munhu uri kushanda chaizvo nambuya Chisare Gogoma Hinzu mumusha muno pane zvatiri kuita.
zvakare nhasi bhudhi vangu vari chivhimu nemudzimaiwo sweet siponono makati alongside together. Alright, zviri sei? Aiwa, zviri right. Makadi. Chingotipai tindoti panapa chii chatichange tichiita muzuva ranhasi? Ya, panapa tauya kuzoona kuti pakamira sei zvichiteera kuuya kwatakamboita gore rapera vachivaka imba yavo iya ivapo yandiri kuona yakadhirika. Saka tauya kuti tichizosimudzira urongwa hwepatakagumira tiwane nzira yekuti tiende mberi titange zvakare kumutsiridzira chirongwa ichocho. Amen. Saka tauya pano navimbai unoita kuti review muibve yakwana. Sweet zviri sei mai Richvim? Mushe muri sei? Munoti kudii nekusvika kwataita pano nhasi? Aiwa, ini mufaro wangu kunge ndiri pano ndikunzwa kufara kuti Mwari watitendera kusvika sezvandambotaura mumashure muti ndine munamato kungoti Mwari watisvitse zvakanaka. Saka ndikufara kuti tasvika panzvimbo. Yes, amen. Saka iko zvinezvi takuti tichitaura nagogo vangu uyezve pamwe chete nemuvakidzani vavo ava ndochi muvakidzani vakugara hangu padivi nagogo vangu. Go get the go guest. Zviri sei? Si tinofara kwamasvika kudai. Yakupinda murekero. Saka inini gogo ndakakuzivirai paindaneti. Ndaona muchitenderera pane panonzi paindaneti, so gogo ava ndida kuzombowawo neumwe musi zvisineiwo kuti vangu vari chivhima kati ndakambotosvikako chirega tigoenda tinoona tese. Saka ndada ngoziva kuti gogo chii chiri kunyanya kuitika pana panzvimbo penyu, chii chakaita kuti zvakare mutange kuvaka imba yenyu nechinhu chepaspecial kachiya zvii zvaiitika? Inhamo ndandatambudzika zvikuru zvokunyanya. Ndanga ndiri kumushako kuchipinge pasamirani machijumani. Machijumani imomo mwana wangu hapana uri Joni, una vakadzi vaviri. Kuti ndichiti veduwe ndodi ndikaona kuti pamwe ndinozovengana navana nava kuti mai ava vanodini vanonetsa. Zviri nani ndikati zviri nani ndichina maziso namavoko ndifambe ndindozvitsvakira upenyu hwangu. Ipapo ndandatomborwara ndichitombodirwe mvura nomwana wangu uyo ndichinda kuchipatara ndisingazi kuti BP. Kusvika ndizosvika ndovakaimba ndavakaimba nenhamo muwanga ati aregai tikuvakire mugotishandira, ndikati ina handingazvigoni. Ini neupenyu hwangu hwahuri hwokungoshanda muvanhu ndichingoshanda. Pamwe ndapuwa mugomo, pamwe unokwera wachishanda vhiki yose asi uchapuwa mugomo, asi usingazorori kubva makuseni kusvika uchaizofanika nyange nguva ino kwasviba kudai, asi uchafira mugomo. Mugomo yoyo uchindopera inivo zvatopera kuti ndizorore. Ini kudzikana ndati regai ndife ndakadai. Ndakazoonawo vosvika ndikati ndiMwari here wadonha kudai. Shuwa Mwari wandiona. Vakuru vekare vaiti uchishanda kudero Mwari unenge achikuona. Shuwa ndakafara kuzoti vechechi vavo vasvika. Vosvika vakandipawo upfu namafuta nei vachindipawo. Ava vachizosvika shuwa vakatambudzika mazuva 3 vachinditsvaka. Vatsvaka kudai ndikazona mangwana achona vauya. Mangwana achona vauya. Vachiuya ipapo mwana wangu wanga achibve nechindiro chokundotsvaka zvimabagoko kwavamwe vobvunza vati tovhunza pambuya Chisare. Pambuya Chisare wane vakati ndapapo. Ava vakauya nomwe webhasikoro akatovhunza mbuya vanovaka imba iyi. Shuwa ndichitovakavo ndokusvika nomumwewo waigara kwamai Majaya. Vachisvika ndakambotanga kuda kushya. Ndikati nandi Mwari ini ndichafeni. Ndakazovhundudzirwa ndombovhundudzirwa asi ndikaona kuti hazvishandi, kufa kwangu kuri nani. Ndakaona zvasvika ndichizova navo vachisvika. Ndakati ndiMwari here waburuka. Handina kutenda kuti munhini. Ndakangoti ingirozi kusvika izvezvi ndiri kungoti ingirozi. Nyange izvezvi handitombofungi kuti muri vanhu. Ingirozi dzaMwari dzatobhuruka dzatondivinga. Endi mafari endinoitaka. Aiwa. Ndiri kuwakufara ini. Kuwakufara namanyawi nyange ndandichirwara chirwere chose chainda nyange bhipi kuindira kure. Amen. Kwakanakisa. Ndichizoona vatitoda mabwe. Vachizotanga mabwe ava. Ndo vakatanga mabwe. Ava vachivhima. Iva ndo vakatanga. Makatanga kuita zvokupwanya. Ndoko zvokupwanya mabwe. Mabwe ari kukoko. Saka mai matoripi? Mangwana vaya nezvimafuta vakazoti vouya wanenda chona ndoshaka kuti ndeta sei. Ashiwa tichiona
vauya unobva tisizowa humwe kwabva kubhuruwa andakawana manyawu zveni napano pendinogara ndombovhunduka here iyozvo masvika kudai kuti ndinozidziya dzau unozodei ndobva zvadipaya ipopo pavauya ipapo ndakaona manyawi kusvika naizvezvi kuda mwedzi weyu wapera ndakasvika mune chinhu here munodere muchisvoda ndikati mafuta vakati kovana zvavakachena kudai ndikati mafuta kucheneruka kucheneruka nesvina sipatina futa rekuisa muriwo hapana ndikati inondoita mwedzi wapera uyu mwedzi wapera izvo zviri kubika majovochovo asina mafuta njonjo gogo kati ndofarira tunhu 1 nenhamo iyo yamuri kutaura iyi muri munhu wakasununguka mudokta bestika wangu nekuti muzukuru wanyu unotaurisa waka zvibviri pano akawana manyawi vauya wane ndinodhiga muzukuru wangu uyu vati uya unomboya ini ndaenda ikoko ndandopuwa chimari ndikati ingirozi iyi ndimwari here uyu wabhebhi shuwa kutambura kwandakaita 2002 ndichingofamba nenyika kwangere makore 3 mumatsovani ndagara ndichongoshanda ndimwari here wandigamuchira saka ndaishandira mwari zveni saka taiti mwari hakuna mwari uriko zveni mwari uriko zveni mwari uriko mwari uriko zveni yapaya ini inondodini ndaona ndikati nezvizvi zvodini ndiita sendogarepi ndazvibisa zvimwewo zvandandakapfuwisawo zvimbudzimo vakauya vakati munofamba muchiri sembudzimi saizi yenyu ngavise zvinhu zvavo zvoda zviri zvenyu ini zvishoma izvi bise ndikati hatigadzire chikicheni hatizivi zvichaita mwari woma muri muchiruguma mamaguta chikicheni imomo ndindakazomupe gadzira ndikati wanebva kuesera moto ndikati vanangu todi ende tindodzura mapundawo zvipfurirwe izvi zvitingaone nhamo segore rakapera imi wasaka mapunda makatorodzura kuti mugozopfurira kutodzura kuti tizopfu namaure huku dzichizouya ndakaona fa nehuku ndikati huku idzidzi dzauya nani vakati huku dzabva kuHarare ndikati chaidzo here vakati eya ihuku dzotodonodza mazai papo mazai akambondibetsera nechigayo ndikatombochiwana namafuta kuzoti chikafu chiya ndochiwanepi chihuku ndoona dzimwe dzose dzopera kufa ndikati idzi huku dzangu dzigofa idzi ndoda mushonga iya inonzi yemujuru aingaurayi huku shuwa ndakatora mushonga wamujuru iwo uya ini mumvura kanyanidzi nechikafu imomo ndoisa nemhunga imomo zorya ndotoona dzobudisa hwemisi yakafa ndikati huku dzangu dzararama amen imwe yakarwara ndoisa muchikejiko ndoipa nechikafu imomo nomushonga iwo mujuru uya yati kupuwa shoko yakapuwa vamwe ndotoona huku dzorarama ndikati ndimwari here uyu mazai awa ndikaona vasvika ndotora mazai 5 ningi ari 5 wondipawo $5 $5 ndichitengesa ndotowana mari yokuchigayo tashota pano ndikati padini panapa hatimanye mazuva ekrisimasi ndikati chindaya tatopedza tamunyuwere chindambondotenga chifulawa tiwedzere yakauya navana vadumbu vanotipa muri kutipa handiti vanotipa asi kuti muri kutisapota amen ndakambe ndakadai ndatombotsukira bvunzai vadumbu utizve wilo Alright. Saka asi tichirapa gogo da kubodzokera pakuti pane vanogona kuzoshamisika kuti gogo vangu achitambudzika kudai vakazoguma kuno wako vakandazvinzwisisa mambotaura zvekuchipinge kuno musonge makupuwa pane panzvimbo wakapuwa nasabhuku handiti ndakambapuwa nekwaDA chaiko vakambauya kumbandipa kuti munda wenyuyo ndatombogara makore anokwana 4 years ndisina ndichingotenderera kudzikana wangu wabuda ko ino imba yatiri iyi yakavakwa nani ndini
Saka makaita zvekuita sei ndikuti ndamboona pane pamwe mapango makanochera maita zvekuita. Aiwa munhu uya mutoona randacherera. Ndichitoda kutobise dhoiro kundorisa koko. Apa taakuchifamba hedu tichitenderera. Alright. Amusi mubedroom motipinda ere gogo. Muri vanazve. Muri vana. Ndimo muno. Alright. Kutocherera iri. Maita zvekucherera nhasi. Kutocherera chituma zuzu kucherera. Kutocherera ndichicherera. Ukamoni ndana makwakwa kuchimuka. Matanda ese kaya ari mukati. Matanda. Makawedzera madhaka kudi gogo. Ndaitonama izvi. Amuzvoni zvitsva ndichitonama. Tiratidzei papa manchinama. Pandani chinama ndipa. Pandani chinama. Amona hapana nokutodzudzurwa. Mozi muchaona futi mavhanda anchida kunama. Ndani chinama pamwe nhasi. Ukuvoti kavigirwa nana vadumbu. Magumbezi tatisina kana chitoko. Saka ichi magaisa chiya papa. Hapana ngeta mai. Zvinenge asi zvinhu zvemasofa here. Aiwa ndinongoisa. Zvinhu zvemasofa zvamaingobatanidzira. Zvamaingopuwavo. Ini ndotoisa tikati wanepo kuvata navana. Tine magumbezi wamamwe amaipuwa. Magumbezi takamopuwa ndimi, ndinoti ndimi. Handiti ndakamopuwa, ndoti ndimi ngirozi. Amen. Mwari ndiye unoshanda zvose. Kurarama ndimwari unoshanda. Saka tinoti gogo muno ndo mukitchen ndo mubedroom ndo zvese. Zvese nemoto taivesera potonaya. Tichibuda zvedu tichinda pasi chimboona chimwe asi tichiri papapa zvakare mati makubikira apa nditi sataenda pakuti makubikira apo takunzwisisa kuti gore rino pamakarima makakohwa zvakadii. Gore rino pandakarima masaga matatu zviya asara atakaisa emabagwe mafunde bugwera handina. Muna mabagwe mungazotibvisa munozvigonere. Alright, ichi chikanga ndo chamunacho chamakanacho. Saka makanyanya kuwanda mapfunde. Mapfunde ndiwe ndinawo oga. Umu mapfunde zve. Omwe mapfunde aya. Makasa muchiekera. Mudhiramu rakapapa. Uyu makasa muchisaga. Alright. Ndokisa chisaga. Alright. Ko apa. Because ndikonasa kuti dura renyu riri pashi. Ndosha ndaona panapa. Dipendi bati. Iri idura rese. Ndio dura racho na ndina kana chimwe dura. Saka papa nei padura. Hapana padura pa. Konzi ngwere. Zvimapfunde zvembeu. Imbeu. Ichi ndo inzingo. Zvamakakohwa gore rino. Makanga saka anongwa masaga maviri. Alright. Mabagwe zvakatoramba. Magwere ndakato kudhiga. Kogwadza kokungodai. Saka mangoita kungoti mudlewo panguva yacho. Yakangoti tingowana. Saka izvozvi muri kudlei. Izvezvi tiri kudyawo vataridze tini. Takagaisa tini ramapfunde. Musawa mukudya sadza remapfunde izvozvi. Mapfunde. Alright. Ndiwe tinogaisa. Saka makapedzera kudya sadza like remabagwe. Yava nhambo. Munonyanya kushandisa mapfunde. Ndo kwandandi ndichimbonama namadhanganga. Awarimu. Tichiti ndiname papa. Ndotovhura ndi. Ngoma muda kunama papi? Ipapa. Alright. Chingotiitira tione zvinhu zvamunenge muchiita. Apa panotoita kunge pari freshika. Ndakatonama izvezvi. Saka apa mune muchinama kuitira kuti izvi zvinobeuka zvezvinoda. Kuitira kuti parambe pakavharika. Pavharike. Zvirege kukwatana. Ndinoda kutomboitawo sembo. Mavhu manje mumacherepi. Tinochera mumunda imomo. Inofana kuti achikwira mudenga kwete pazasi. Zvikwire ndodai. Inodayo so. Saka munotora nguva yakadii muchidai naizvozvo? Ndinototora ndichitoita. Imba iyoyi ane makore mangani kwechinzwa? Kubva ndinongodai kana mvura yakanaya zvikakuumuka. Zvinobvisikwa nemvura. Indasiya ruoko rwangu apa. Mungazokona kuona here mbuya? Ndirozizve. Alright. Chande munondiratidza paya pamakabuda muchinzi. Asi tisati taenda ipapo ko uswa uhu ndiani wakapfurira? Ndavamwevo. Wakazouya wakangopfurirawo. Wakapfurirawo. Asi mese umu makangoshama. Mose. Asi makozha arimo munototiza. Mune mazvikosha. Mamubviri kupenderedza.
tomboti isaizvirekera zvimunyu nezvikaraba azasi apa ndo pandakavaka vakawanika ndichivaka vaduku apa ipapa apa imba yeraundi imba yeraundi handanditoreva maziva mauya allright apa panapa ndo pakabuda pakatenderera paindaneti eya yanga ndandiri papa ndo pamaivakira apa allright saka imba ichi chakazoita kuti iputsiwe imba iyi yakazoputsiwa nevechechi vauya vakauya yakaputsiwa nokuda vadumbu vakazoya vona muri kuvaka vechechi vouya votora pikicha ndiripo panapa vakati mamutsa mashavi angu imi mamutsa mashavi angu mbuya chisari mungavaka nesaizi yenyu iyeyi here vamwe varume hatizvigoni vachibva vadzokera vachidzokera kudero ndakazoona manje vadumbu vouya ndikati ko vazviziva sei kuti ndaivaka netirauro ndanchitova nacho chitirauro changa mene kuti vasikana vakaisepiva ndanchitova nacho ndo pandaivaka panapa ndichivaka pose raundi yandaita kusvika muiona makaforomerwa ndandakaforoma ndoga uko pane dhongi pavo ndo pandandakaforomera zvitina eya tochibvapo toenda pakuti vekereke vakazenge vakuti vachitanga kuvaka ndo zvakamira apa izvi ndizvezvi zvakangomira allright saka manzwira ndaita vari vesocial worker chimbonditi batei apa munditsanangurirewo zvimwe zvinhu pamusoro pemba gore rakapera patanga tichifunga kuti neshamwari dzedu tinogona kuunganidza zvimwe zvekuti tikurumidze kuvakira mbuya imba pakazoita kuti zvinhu zvedu zvakanonoka sizvo takatarisira ndokubva vechechi vazoona mvura yatanga kunaya saka ivovo vaifunga kuti vanogona kutitangira kumobiliza maresources vagona kuvaka structure inoita kuti mbuya vasaniwa pasizoni yapfuura yemvura saka ndobva vachizovaka kusvika vasvika apa ndokutoperawo mari yavakanga vanayo saka kubva painaya mvura vakangogumira apa pananhasi vachigere kuwana kutanga kuri nani isuwo tanga tiyakamirirawo kuti kana zvedu zvavunga tingazowana kuzotanga project saka zvedu zvakangomirawo izvi zvamirawo zvakadai saka in other words toti uyu mudhuri wakazongotwa zveemergency nevekereke asi imi mamatotanga kutanga zvemabwe then negrupuwo renyu rakamira kuti riite plani dzenyu dzemamonadzo asi nekuda kwaizvozvo mudhuri uyu watone more than 8 months wakangodai watone wakangodai saizvizvi hapana zvimwe zvakazomboitika hapana kana eningi yakazomboitwa allright saka pari zvino izvizvi tanga takamobiliza kwari haidikwa kuti ishandiswe pafirst stage yekuvaka imba ndo yamaona matombo ari kuseri ukoko atite tichinda kuna vari chivhi mukukwari ndo matombo ari uko hayo zvakadaro saizvozvo tanga takatarira kuti tingazowana kupi zvinhu zvekushandisa zvakaita zvitina takatarira kuna igona kuti supplier tikawana vairatidza kuti kana tikavabhadhara vanogona kuti supplier zvitina kuya nazvo pano allright nevamwe vanozotiwo zvinana semende nechichi kuti kana tikavabhadhara futi vanogona kuya nazvo pano saka changa chasara ndechekuti kana taizongowana chete mari yokuti tibhadhare because takatopa maquotations kudhara saka nemaquotations iwayo kana taizongowana mari yaimobilizwa zvinhu zvaitoiswa panapa basa robva ratongotanga allright ndozvangu pane zvamazoskipa pamambotasa mudhuri asi regai ndimirire papo regai ndinde pana vari chivhini vari chivhini muri kuti kudi koko uya henyu ini ndiri kufarawo zvikuru nechikamu chakaitwa nekereke tinovatenda nepavakasvikawo sevanhu vakaonawo dambudziko vakaita chikamu tinokutendai veChurch of Christ nebasa guru ramakaita makaitawo chikamu chenyu makamirirawo kereke isusu tinoonzwa kurumbidza zvamakaita uye isusu tiri kufungawo kuti basa ngaripfuurire mberi hatina kuuya kuzodzivisa basa ramakatanga asi tose tingori neshure rekuita basa rakanaka tichiitawo kuti gogo vagowane pekugara pakanaka saka kuuya kwatatangoita kuno tanga tauya kuzotarisa kuti chimiro chiripo tingatangira papi
Maplani atakambotaura aya tichitumira ndatouya nawo ndakatoprinda ari pano. Neimba yacho matombo amunoona awa taingoona achitaurwa nezvawo tamira papi. Tikanzwa kuti mugodhi wemvura yakambochekwa pakabuda dombo. Saka ndizvo zvimwe zvinhu zvipengedzwa zvataisangana nazvo kuti mvura yekuvakisa yaishupa. Zvakare zvekuvakisa zvacho zvitinha nemajecha mari inodiwa panga pasina. Saka tauyazve zvekare panzvimbo kuita kuti tikatanga kuchipega foundation nekuchera, vanoda kubetsera vakasununguka kubetsera vachiona kuti basa racho riri kuenderera mberi. Ndinotenda kuti chikangogumira mukutaurwa chisingaitwi hachifambi. Asi kana pakatotanga unzi paakupegwa paakutanga kuitwa basa, kana vane mwoyo inoda hava vakasununguka kuita chinhu chakanaka, mukana ndiwo wakasununguka kumunhu wose. Asi tichiri ipapo ndezvipi zvimwe zvamunoti gore rapera pamakatanga kuuya imi mukamboti chere mukatanga kuita zvemakwari murimi zvakare watoti tirisa paforefront in terms of this project, pane here mamwe vanhu vakanga vati tinoda kuti tinge tichibatsiridza pane zvakati kana kuti hapatorina ngambotiwo anoda kuzobatsira? Tiri ipapapo vaida kutibatsira ndichadoma nemazita. Pane kambani inonzi Trandview Engineering inotungamirwa naTatenda Sikoko mukocheya. Vakatotipa maaluminium windows kutaura kuno ariko kuHarare. Ndakaenda kuworkshop kwacho ndakandomaona. Anoda kutakurwa auye pano. Zvekare tinoona timbomira ipapo mwari uyo aluminium aluminium. Saka mawindo iwayo ndakanomaona, haana kungotaurwa, asi ndakatofamba ndikandomaona kuworkshop kwawo ariko. Anoda chinomasenga kuti auye pano achaiswa paimba iyi kana yavakwa ese. Zvekare tine urombo, tine mumwe muchinda ainzi Callistus Ngombe. Vaimuziva nekambani inonzi Empire, takanga takaranganawo. Aida kuita chikamu chake asi zvisinei akatisiya mwedzi wapfuura. Saka hatisi kugumira hedu ipapo. Tinomurangarira tichingopfuurira mberi nebasa raakanga akaronga kuti tingobatana pamwe chete. Kwauri Callistus tinoti zorora murugare, basa rawakasiya tichapfuurira mberi nechikamu chawakanga wakati uchaita. Tinotenda kuti varipo vachapinda mutsoka dzako wagopfuurira mberi. Alright, saka ndiwo vatatina vavo. Ndine urombo nezvandanzwa izvozvo zvinhu zvinosiririsa, but tichiri ipapo zvakare ndochiti kune avo vese vari kuda kuti pamwe zvakanga zvatangwa gore rapera muna September naBudi Rich Film zvinge pamwe zvichiendera mberi. Tese taita meeting muvakidzani tamboita meeting vakidzani vakati isusu tikatokuonai kubva kare ende hatizvirambi zvese ngazvienderere mberi. Muri kuti kudii nenhau iyi? Tachitoshuvira kuti izvozvi pano tachitomunyeyai kuti vadumbi vakachinda zvachose here, unovinda zvachose vachisiya tiri pamhene kudai. Saka tendese pimuchembero vachitoti takadzora kwa vangu vamunoona kuti imba ipfurirwe nechishedhi chodinogara panze izvo. Ndiyo zvakanga achitokonokora tigere pano. Saka kana matosvika kudai toti makorokoto munhu chamboyevuka chembereyana nhasi nai haisati yaenda nekorona ichiri muno. Asi tichiri ipapo varichivhimu ndanzwisazve zvamataura. Kuna vamwe vanhu vanogona kuti imba iripo kare vadi kungopedzisa iyoyo, munoti kudii nazvo? Sechimiro chakanga chiripo nevanhu vari pano, paiva pane pfungwa dzekuti pakaitwawo imba yakati tambanukeiwo, tine vana vari kukura vakawanda. Hatina kuuya kuzodzivisa basa rakanaka, tose tiripo pakuita chinhu chakanaka. Kana vane maoko anoda kutambanudziwa kuti basa riripo ripedziswe, vakasununguka vavharirwe kunze. Zvekare vanoda kupfuurira mberi nekuita chinhu chakanaka nebasa rakanga riripo, pane zvakawanda zvinoda kuitwa pano, hazvigumiri ipapo. Mukatarisa imba iripo iyi ine zvairiwo zvekuti mukaenda pedo mukainanganidza munozviona. Hapana chimbuzi panapa, mukatarisa chinoda kuvakwa. Hapana imba yakanyadzoti svikiti, inoda kuvakwa zvekare. Saka basa riripo, hapana anovhariwa kunze. Munhu wose wakasununguka kuuya achitambanza ruoko rwake kuti basa ripfuurire mberi. Saka vanoda kuti basa ripfuurire mberi tinotsigirana navo. Vanoda zvekare kuti ripapa ripfuurire mberi tinotsigirana navo. Hatisi kukwikwidzana asi tiri kuita compliment each other. Amen. Very good. Saka
ndezvipi zvimwe zvezvinhu because ndichiri kurangarira panzi zvakati handizozivi kuti zvezvidhina zvezvichi ndezvimwe zvezvinhu zvakachitaurwa nabhodhi vangu vamusocial worker kana kuti hazvipo ipapo. Ndizvo zvechokwadi. Zvitina taida zvitina zvakanga zvakatowekwa, zvinhu zvacho zviri kuzikamwa neuwandu. Takatombotenderedza zvinhu zvose zvinodiwa mumagrupu. Zvitina vakatomboindawo kuchiredzi vakanocheka makotesheni nesemende. Makotesheni acho tinawo, asi changa chakamisa pari zvino inhau yekuti mamaterials haana kuungana. Zvechipiri, mvura yekuvakisa pano idambudziko. Kutaurwa kwazvinoitwa vanochera kure chaizvo, saka panovakwa hapavakwi nesvitsvoti semvura, asi panotodiwa mvura zhinji. Saka ndiro rimwe dambudziko ranga rakamisa basa. Saka kune vose vaiona sekuti project yanyarara, yanga yakanyarara, asi kune zviri kuitika kumashure. Mukatotarisa matombo munotomaona awa aripo akapwanywa kusangoko akasengwa akauya pano. Zvitina kana mari ikawanikwa zvekare, isu tatouya pano kuti chero deno vanhu vanga vatoti izvezvi zvinhu zvaapo. Ndandauya neplanning kuti titosiya zvinhu tatopega potochegwa. Zvauya izvozvo tinotenda vatambanudza maoko. Zvinogona kusakwana nguva imwe chete, asi chandoziva ndechekuti pano tichapavaka. Amen. Kirozi dzauya. Samari ave kudenga dzamapapingi. Alright. Saka ini ndikunzwisa kuti I think zvamashanda zvinzwisa pane imba iripo. Nekuti ndanzwisawo zvakare muchiti zvimwe zvezvidhina zvakafuromiwa hongu. Zvimwe zvezvidhina zvakamira paimba ndo zvakafuromiwa nagogo. Saka ndo zvakasitatu vaputse imba iyo. Zvimwe zvidhina izvozvo ndobva zvaenda pane imba yakamira iyi. Tichiri ipapo zvakare ndanzwa sekuti zvimwe zvezvidhina vaingononga mukati imomo. Saka imba iyi ine combination yezvinhu zvakasiyana-siyana. Ine mere vamuvakidzani. Ndio chokwadi. Idzisigirei kuti handisazonzi kurera ndio chokwadi nokuti tichitamba ichiraundi icho moti tenga zvakaire. Tanga pasina zvitina zvaipana kuvakaimba. Alright. Vakato nonga kuna vamwewo vachisenga nemota. Alright. Yapapo panonzi pamajaya. Atostinda. Chiuya nazvo pano zvitina zvacho zvimwe zvacho zvakatosara ndezvizvi. Alright. Aiwa, tinotendawo zvakare isusu neeffort yakaitwa negrupu iroro rekukereke. Saka pari zvino gogo ndanzwa futi zvakare kuti mune vazukuru. Mune vazukuru vangani? Ndina vatatu vendinavo pano. Ndo vendinavo. Alright. Ndaingonzwawo mastori ekuti chii chakasita kuti musare nevazukuru vatatu menyu mega. Ndangonzwa nhau yekuti mwana ari kupi wamataura ari kuJoni. Kuvazukuru ava chii chakaitika? Iye wakangouya ndikati kuda munhu wauya kuzondionawo. Ndokuuya ndokutoinda ndokuinda zvachose kana kumbozodzoka kana nezvinhumbi zvomwana iye nyanga akauya achatokwani. kuJoni ikoko kusvika nanhasi. Ana kuzodzoka. Saka tongoti vana vazukuru nyamuna wavo vabereki varipo asi vakaenda Joni. Akaenda kana kutombofunga kuti tindoona vana iye mwana wangu yeye ndavana makore avana mbomona achisvika muno. Avatombomuzivi. Ngona mukadzi wake navana. Navana ndokutosiya ndokuinda. Mukadzi wake ndiye akava nevana. Ndiye. Achibva Mozambique. Gogo mwana wari unoriwa mukomana nditi. Mukomana. Saka ngo akaroora. Mozambique. Kumozambique. Mukadzi ndokuuya muno muZimbabwe. Achindoda kuona gogo ndokundosiya vana. Kugara panapa murume haangatumiri dho. Ndokuti no beta ndiende koko kwaari. Ndokuenda kuno kundonyura zvachose. Vane makore mangani? Kubva gore rakapera iro. Iye haana kutombogarawo gore. Gore rapera. Mukadzi. Asi mukomana hatozi kuti pano ndo pana mbuya. Nange kana usogwanga 2019 ndo pakasiyiwa vana nemukadzi. Asi yonkwana watu vane makore angatodarika 7. Atodarika 7 atozi kuti mai ari kudlei. Kana kufona. Saka mukadzi uyu wakazongondosirawo mai vake ivana. Vachingoona naye kuti ndinde kuvabereki vangu. Unokuenda Mozambique. Mukadzi wanga ari muMoscow. Saka kangodzokera. Akadenda nechimwe chimwana futi chayama. Saka vese vari vatatu ndo vana vemukadzi. Vanochengeta. Ndimi munochengeta muchishava-shava. Vanochengeta vachiitira mari. Kana kufona hafoni mwana. Kana foni namba hatodzizivi.
Ndeapi mashoko ekupesa muda kuvaudza vanhu vachange pamwe vachida kuzokubatsirai kana kuti vamunoda zvamunongoda kutaura chii chamunoda kutaura kuvanhu? Ini ndinongoti zvomunoita mingirozi nokuti ndimi makangofunga kuti muzondiziva muri vana Mwari. Zvomunongoita zvose ndinozvida zvokunyanya chendinozonyanyavo kuda ndiko kuti ndimboti chimari ndimborimirwa negicha nokuti kudhiga handichazvigoni. 500 rand per hectare ne 20 liters for diesel. Alright. Kana $50 ne 20 liters diesel. Alright. Ndio maitani. Ndosaka gogo vachizodhiga. Kudhiga zvose. Koma uyu mapfundo adi vaita zvifuti zvekudhiga. Kudhiga zvose. Alright. Tinozvitenda. Chiti cheers. Makatasa uku. Cheers. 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 Alright. Kana paine avo vanoda kuti gogo vange vachivakirwawo kana mati panyowani panguwo padivi imwe ichi vachifanira kugara imomo temporary vambogara musabhabha ine mere gogo to the gogo rest. Nyange tisingagoni kumbobvisa tinotopokesa. Nyange tisingakugoni tichibudawo musabhabha. Ndakanga ndaona plan yakadai kare kwangu ndiki isati ndavaka yandinayo ndaivakawo plan maitodawo yakaita sei. Indoona sekuti kitchen haisi kitchen chii imba ndo zvine zvakaita imba iyi kitchen handiti chirungu ine makona saka iyi ndo ine iri kitchen yenyu mbuya kuri kuti zvikaita zvakanaka kuda ndichafa zvangu nekorona. Aiwa muiridzi ndisamedzigara aiwa kana tidi zvozvo iyi ndo yemarata iyi ndo kitchen iyi kana baibuda yakadai plan yemarata marumu acho saka tongoti ne marumu mangani 4 inani mangani inaiva muzinaike 4 ka inenge ine mabedroom inenge ine 1 2 3 inenge ine mabedroom matatu. Alright. Nemekutandara vachiona TV varimo mekubikira zvekare. Alright. Ine kitchen zvose zvakakwanapo. Saka gogi to the gogrest. Imboendi tedzera chinzwa ichi. Gogi to the gogrest. Gogi kokudokere. Alright. Iri board. Chakupata zvakare pachikamishinotevera.